Pakaipa bata hatu ndo ari. Unopora. Andijika. Ah upora unopora. Ari sei pana. Ah pano paripo. Andijika. Wakafunga kuti vari kuita typhoid. Aiwa kana typhoid ndiye chakubata here. Imba nei murikubhadhara mari. Imba nei. Teti chama. Teti ya usoni saka tisiri kutsvaira kuti katsvaira. Sekanaka kuti munhu aina manje. Imba yakanaka kuti munhu aina. Sekandi richidhori. Ah, eh, mbomufurumbu gamusi. Aiwa, tsere dzimba dzokuro chazviti. Oh, aiwa, tsere dzimba dzokuro. Aiwa, ndozvamukori. Ah, anozouya anosvika kukorobho kana achida. Inofarira dust so pane china ndopa nemari. Kuda yakaona ini zvaimbe. Ah, ko ndinotobuda yopinde. Ah, chitongo chevabereki yatugara iyo iyo haritsipo. Tsipo. Papepa. Ah, chakadita kudana changwari. Wote zvakanaka. Aiwa, unoti dana kani dawe ndega. Aiwa, ndachitofona kachipocho kuti ndakudana aka. Oh. Eh, ndo ndiri busy kutofona zvoti kwatasa kumadhe kuti kuko. Waida kuti ane zvei. Asurukangana kuti nyara dziri ku next week ya Blazvai. Ho nyaradzo? Eh, yasika nyaradzo. Kubvatenge kuti ufarira nyaradzo wakanaka. Mbatenge ndo. Aiwa, panyaradzo pandopatinona kuti zvinhu zvakamira sei chimbotora zviri zvitatu. Ndatozviziva. Sangoda kuti chaga uni. Ite sei. Azvinongoitwa panyaradzo zvese asi chekutanga chandinoti uite panapa ini ndechekuti ndinoti sunge mbasha nokuverenga nhumbi dzacho kuno tingani ora yobva sunga oho ehe zvinoitwa zvese kuti panozouya vakuita se vakugorewa mbasha zvisashupi dzinenge dzakasungwa mbasha matrausi pao mabhachi pao sasakura mukuru ehe ese nanopenya penya nakanaka acho ese okay zvinongoenda zvinhu zvemushakabvu zvinonetsa boro isibo. Ndona ndenda ndakazvichengetedza nguva refu izvi. Izvozvo. Ndiyo ndiswe rongwa ndoimba naye. Macho kwadi. Pati pacho patingarasani. Ehe. Saka zvatida kuita panapa ndezvekuti ndofunga kungoona zvamurumba muno. Ehe. Mako muno. Ndizvozvo. Nditi. Ndofunga mega mbizu danga varipo kwa. Pamwe ndopa waiti uchika kuti hazvo mega mbizu. Mbizu mega mbizu hapo vakaenda kwao kuguruvo. Saka nyairi pindu kuti ndoti i wardrobe ira baba. Uchitarisa kaunga iwonese yokatarisa kusaini. Iyo iyo ndirope yokuona iyo. Okay. Ndomune mbachika dzacho dzichi dzimushakavu. Nditi dzese dzirimo mudzese. Ndidzani? Ndidzake. Ora. Yo changotora nhumbi dzacho dzese dzese. Usunga nhumbi obva ita sei. Zvimwe zvarisina kuti usabate usaita sei. Usabate sahwira nditi. Ndazvinzwa. Ndinoti ndimhanye ndimbotsvaga fodya. Kutura tika madzisa vira pamunorongedza zvinhu nokudidi handoiza imwe ndizvozvo ehe saka unongosara uchingoitawo metsi yako rigandite se alright titi ndimboti nditsvagetsvage fodya dzangu apa ndoroti ndingazvifambisa sei alright saka inini zvandakuita ndoroti ndikabuda ndidi hey handangu ndinokuita zvituma minutes chete one pachi ndera ehe andraunga ndakasecha zvangu mudzomwe kuti munechi songo chikuita chikosecha mudzomwe chikurukura zvinhu zvacho zvingosunganidzawo ama zvakanaka kuti pangaone mumwe munhu angazouya chi ukanzwa nokusadaira aiwa don't worry she chifamba ndiite zvanhu zvacho alright sir uraregadi ndikuri ndikudzoka mai manje so alright ehe Today's idzozo ah that's one shongo butsu yeah andike iko yeah Thank you.
zvakanaka uyo zvanani. Halo. Kuno nokomba mako seko nai kambeso. Eh? Uno nokomba mako. Eh? Todi shami se, uno nokomba mako. Ah, so ise na kubembera fo jomba ne. Ya. Toni shami se ndio wanu nkuru kuzonona nona mata, nda kuputira fo jomba zvata jaira izvo. Zvora toke. Zvata tata kuti. Mani. Nda ndopesa bro. Ya, nda ndopesa. All right. Ndapedza. Okay. Right. Ina chatoboka. Ina chatoboka. Tenda. Chakumbomhanya sezvo kapedza ka. Pana chokuda. Ndichiwo kapongo unogara kuitira kana pane 1-2-1 zvinokudotaura nini. Aiwa hapana. Oh. Eh hapana hazvo sezvi story bwa ndinonditrasa. Aiwa zvisingaiti. Ehe. Zvisingaiti. Saka makeyo podrop wa wakanda muzo. Aiwa zvisiri right. Ah ndagadzira. Ndidi. Ehe. Hani tsuki. Kuna chakupusha savira. Saka ndagere gosara chekuti ndoronga zvipi pamusoro penhavi dzodzidzi. Ni sauti zvese kuroda pano asa pai kunguma nei. Pano parongedza. Zvaiswa pai zvine. Hey. Ai mai. Ndoka tsandi mutiri fasta boska. Chinda iri mono ndando kuita panapa. Anofanira ngatorongedza zvinhu zvatirwana. Mutano muno manjika amudi kukozera kana neko kuziva kuti akuri kukudzira futi chinoda kuchanga mukumuka manje akona tatora ama 2 minutes eh hatapinda right but ndoda kuti wewe ufambe uchinoona kuti zvakamira sei maraini muskoro kutanga noma jail wozoti kuma K woenda neko highway kwese kokuno kutsvaga kuti ya kune here munhafa oh eh
Chabondoka, yeah, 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 yeah.
ichanda utaurira kuti ndizopenyu. Ukarambawo waramba upenyu. Amene yoko anoshida kufa urirumbi. Kuti ndiite mind yandinayo cream yandinayo ke. Saka bva pane zvatoda kuita. Iwo ndakusarudza ndaona kuti hauna nhaka. Eh asi mukoma Jake please vasazive nizvizvi. Vasazive nizvizvi zvataita si zvatikwezoita kunoko. Please napota. Kureita. Mukoma. Azopinzi mawani. Ndo zvanisika tomboda. Munane nharo ndivanisika tomboda. Iwo unofanira kuterera zvandinda kudza kuti zvikunakire. Oh. Ihi kuti zvikunakire, handikuda kuita cream. Handikuda kuita wo kana mai. Ii kauterera zvandiri kukudza ini, zvatiri kukudza ini ndizvino upenyu.